Right, maswera sei. Rukumbura kuti mukonfirme kuti zvoni ndiri kunzwika here zvakanaka. Chingondizivisa kana ndiri kunzwika zvakanaka ndiri. Chingokonfirmai kana ndiri kunzwika zvakadii zvakanaka. Kuri sei, iri seweekend kwese kwamuri. Weekend yakadii. Chingokonfirmai kana muri kundinzwa zvakanaka ndiri. Chingo confirm if you can hear me so that we can start. Yeah. Thank you very much. Thank you. Thank you Nacho Wata. Thank you Neo Confirmer. Thank you Tete Rosie. Thank you so much. Right. Titange basa nditi. So totanga nokwasana nditi. Tinotanga na praise Chiro zviri kudi muzukuru wangu kurise kwauri. Thanks very much for all your unwavering support. Zvinotendwa izvozvo. Linet Mercy, Linet, how are you? Zviri kudi wagona kana watogara pacheya muzukuru wawo nene ndondamba ndatogara because nyaya iri panapa nhasi yakakora muto, so zvinotoda kuti tigare pamacheya zvakanaka. Mangwana zvakune Valentine's Day kudai Valentine's Day, vale yasvika zukuru. Alright, tozotaura manje. Right, Tete Rosie, how are you? How's Cape Town today? Kuri sei pa weekend ino. Thank you very much for all your unwavering support. Bevan Magaya, muzukuru wangu zviri kudii? Kuri sei kwauri naye Bevan? Thank you so much. Thank you very much for all your support. And Ashley Karembera. Andatosvika kule vangu maswera sei, sekuru vaswera zvakanaka ko chimuzukule chacho chiri sei Ashley. Thank you very much. Yeukai kutya uripo, ndeipi yeu zviri kudidi yeukai kutya uripo. Thank you very much nekuuya. Alright, go mangwana pamwanenge vane zvavanenge vakakugadzirira yeukai. Amen. Havasati vakonfirma but I'm sure pane zvavanenge vakakugadzirirai mangwana. Right, zviri kudidi muri sei. Zviri kudii Edward Almeida. Thank you very much. Thank you so much. Regai tizitange nekudzipedza ipo panapa nditi. Regai tingodzitaura ipo panapa tadzipedza nyaya dzacho dzese. Wedzerai Matutu. How are you wedze? Zviri kudidi. Thank you very much nekuuya. Okay, thanks very much. Right, Saint Pemberere 01. Thank you very much. Nekuuya zviri kudidi. Thank you so much for your unwavering support. Membere. Saint Membere 01. Right, anzi na Charisma television. Zviri kudii. Thank you so much muzukuru nekuuya. Thank you very much for your unwavering support, guys. Let's go and support this channel yakanzi Charisma ndandete. Ande tino supporta kune vanoda kuendawo kuGermany, vanoda kuenda abroad. This is the channel to be. Unonatsonzwa zvese kuti zvinofamba sei kune vakaenda ku abroad kuchando ikoko andete. Thank you so much. Right, Karen wauya panguva chaiyo. Thank you very much. Thank you so much nekuuya muzukuru. Ngatisanitize group, ngatisanitize family. Zviri kudidi Karen. Wasvika panguva chaiyo. Thank you so much. Aiwa isi tinofara. Tinashe takwana. How are you Tina? Kuri sei kwauri muzukuru wangu? Zviri kufamba here? Zviripo. Right. Swema. How are you? Zviri kudidi. Thank you very much for coming. Swema Richard Makonope. Carlo Bega. How are you? Zviri kudidi. Thank you very much. Mangwana ukarova. Meno. Mangwana meno ukarova. Right. Thank you very much. Right, vazukuru vasekuru Saint. Nhasi toda kuti timbokurukura
pamusoro yechakafukidza dzimba matenga anditi zviri mudzimba umu vamwe vakati hanzi vamwe vanomborovana vanombokavana vanombodii zvinoitika zvakawanda anditi so nhasi toda kuti tinge tiri tinotaura nyaya dzachona dzese toda kubatanidza nyaya dzepabonde toda kubatanidza nyaya dzese ngataurei nyaya dzachona dzese so kana manga makagara muri vanyarikani kana makagara nevanyarikani vazukuru taramukai because pachirongwa chakaita sechino tinodana zvinhu nemazita tinonatsoti pamongo wechinhu ga so musaone nevanyarikani anditi ndinodzokorodza zvakare musaone nevanyarikani munozoshayiwa pekutarisa nepekupinda ndofunga ndataura ipapo right tibve tapinda munyaya dzedu dzatinadzo tobva tapinda munyaya dzedu vazukuru valentines yasvika yani valentines day vamwe vanobva vati pavhale vamwe vanotorambana mangwana mwezi here vamwe vachatorambana mangwana chaichai nhasi umwe munhu asi kutoziva kuti mangwana ticharambana vamwe vanototsamwisana zvekutosvika pahameno pazuva ramangwana right ndoda kuti ndigare ndambotsura pazuva rinonzi valentines day vazukuru inini I believe kuti every day is a valentines day manzwa every day is a valentines day kune vanhu vanodanana chaizvo chaizvo hamufaniri kumirira musi wa14 kuti muzopfeka red yenyu and white nekupanana maruva anditi because apo izuva rekuti munhu wese anenge achiexpecta anditi everyone will be expecting something and remember futi kuti kunotonzi kondo rine side rekutonzi varume kana kuti vakadzi ndo vari kuita DCA but mukazviita kuti every day umwe nomwe achiisa effort yekuti valentines zvazodii ini hangu handisati ndambocelebrate valentines to be honest my life yese handisati ndakambodana marelationships ese andakapinda kumashure uko handisati ndakambocelebrate zvevalentines but mangwana mangwana tichaona mangwana tichaona masurprise anenge aripo but handisati ndakamboicelebrate because inini I believe kuti every day is valentines day so kudanana kwenyu vazukuru kudanana kwenyu vazukuru ngakuve kwe-every day kusave kwekupiwa madates handiti kunzi ndiri kuda kupinda mugood mood because aiwa kudanana kana zvichingozosvikawo musi wa14 rinenge ringoriwo zuva ringorinomawo rakangofanana nevamwe rakangofanana nemamwe mukudanana kwedu handiti unoziva kuti chinhu chinonzi love vazukuru kachi chinonzi love its tingariti duty it's my duty to love can I say it's my duty to love togona kuti duty can we say it's a duty to love tingati chi ameno munozvionawo sei kunzo kudanana pose zvikaitwa musi wa14 it's an obligation thank you very much thank you so much muzukuru wangu ari panapa anenge akabata mushini ari kuti it's an obligation zvoreve kuti obligation tingati it's a must anditi it's a must kuti unofanira kutoda it's an obligation anditi rifanira kuita sezvinhu zvinotumwa anditi so vazukuru it's an obligation kuti unge uri unoda umwe wako anditi vanhu vakutotaura kuma handisi kuda kunonoka rekaindise link yaitizotaura nyaya dzachona dzese zvinokanganisa ndedzipi nyaya dzamunofunga kuti dzinokanganisa marelationships anditi ndedzipi nyaya dzamunofunga kuti dzinokanganisa rudo rwedu mudzimba umu so ndaisa link I've just dropped the link down there come inside the studio let's talk about it anditi ndakasichimbonzwa vanhu vachiti kana vakurambana vanhu vanoti kana vakurambana shamwari vanhu vanoudzana mashoko akawanda vanhu vanotukana umwe anenge akutaura kuti iwe wanga usingagone kukwira iwe wanga uri zvimvura zvega zvega hapana wainhuhwa waidii but for the past 10 years for the past 5 years 2 years vanhu vanga vari vese hapana kana mashoko ekumboudzana kuti mimi baba mune kampolipopi kadoko anditi kana kuti wewe mukadzi wangu
une nyistonyeni yakadhamba hombe, but musi wekurambana unoshaya kuti zvabva nekupi. Anditi uyai tizotaura nyaya dzachona kuti munenge musingazvioni here pamazuva munenge muchidanana, munenge musingazvioni here kuti kampolipopo aka kadiki chii chakakuita kuti upushe for the past 10 years, 5 years, 15 years, 20 years une munhu, wozoti musi wamune makurambana ndopaunenge wakumudza kuti kampolipopo kako kadiki ende akanatsosvika kuchibereko. Muri kuona mai vadzongori mvura pabonde pachona havagone. Chii chinenge chiitika chaizvo? Uyai tizodzitaura nyaya dzachona wazukuru. Anditi uyai tizodzitaura nyaya dzachona. Thanks very much. Hanzi Anna Swema Richard, hanzi kutsamwira maruva here sekuru kana muchidanana hamumirire 14 February. Handiti that's very true. Every day it's a Valentine's Day. That's very true. Chokwadi ndo chokwadi chaicho. Every day is a Valentine's Day. Kune munhu anodiwa chaizvo ngasa dhaute. Mukadzi haafanira kudhauta kuti ndinodiwa here panapa. Murume haafanira kudhauta kana kuita kufungidzira kuti ndichiri kudiwa here kana kuti handichadiwi. Ndino kuti pane vamwe vanhu vasingachatoziva kuti panapa pandirogende vanhu vakugarira vana vavo kuti ndinogarira vana vangu. Amen. Right. Hanzi Ali. Hanzi, I'm wishing you all a happy Valentine's Day. My name is Ali and I'm a proud member of Chichi Stingyman. Motto is I will see that I can do. Thank you very much. All right. Thank you very much. It's a commitment. Yeah, thanks very much. So I've just dropped the link. Everyone is free kuuya studio. Munoti kudini nyaya yevanhu vakamirira kuda mangwana. Vanhu umwe munhu asati akambotengerwa present. Ani asati akambotengerwa present mulife make mess. Asati atomirirawo kutotengerwawo inonzi Valentine's nemunhu. Ndo zvimwe zvinonetsa izvozvo kuti munhu ane atoita hasha kutoti hausi kunditengera Valentine's. But this Valentine's ndakaita special guest. This Valentine's ndakatanga nekurangarira the most beautiful lady in my life. And the most wonderful lady in my life, my mom. Ndakatengera something for Valentine's for the first time. Yeah, ndo munhu wandakatanga kutengera for the first time. I bought something for my mom for Valentine's Day. Ndomberere maoko. Yeah, ndo vamwe vanhu vekuti haufanira kukangana muupenyu hwako wazukuru. Anditi haufanira kukanganwa vabereki, mubereki wako. Anditi love yaitizotaura kuti what do you think nevanhu vanoti kana takurambana tinenge takunyombana takutaura kuti ndosaka usingawachanda we, ndosaka usingawachemaanda we, ufarire zvekuwacha maanda we. Chii kune kwakurwadziwa here? Chine chiri chokwadi here kana kuti toti pamazuva vaidanana ka love yaanga inayo, because love inoita overlook zvinhu zvisiri perfect. Anditi zvinhu zvisiri perfect, but toti here nenyaya yekuti rudo rwapera, love yapera, toti vanhu vakudza namashoko akadai because rudo rwuya rwanga ruchimbofukidzira all the ranga richiperfecta all the imperfect harisisipo. So zvarisisipo vanhu vakutaura chero zvavanenge vataura. Todaro here vazukuru? Todaro here? Kozotiwo pane vamwe vanhu pane imwe nyaya yandoda kutsura, nyaya yandiri kusangana nayo mamessages. Pane message yomwe musikana ainzi nemukomana wake Dhodza Matinji. Anditi ndakamudza kuti usazviite izvozvo, usazviite zvekudhonzeswa Matinji. Hanzi ngaadhonzwe, ngaakure. Mukomana wachona he was so demanding achiti Matinji ako ngaakure. Adi ndikati no, hazvifaniri kudaroka. Kwakasakuroora iwe bhurugwa razara nematinji, wozosangana neumwe munhu asingamadi. Urikona iye ngati kana ave newe ka Matinji anetsi vana baba, ibasa renyu
vasikana vanongokutangirai kukudhonzerai matinji, but ibasa rako iwe kutomadhonza kuenda pasaizi yaunoda. Maizviziva here izvozvo kuti basa rako iwe sababa kudhonza matinji? Usadhonzeswe matinji muzukuru wangu, handiti kuita mahombe unongodhonzawo zviri reasonable, zvokuti nyange ukasangana ukazororwa nemunhu asingamade hazvikupe pressure. Ukarorwa nemunhu anomada anope kutangirawo achienda mberi, handiti so mudzimba umu munoitika zvakawanda. Uyai handisi kuona munhu pasapo yaitizotaura, come let's talk about it, yaitizotaura pamusoro pezvazvo palive yatinayo pazuva ranhasi. Handiti hanzi naRoslyn, hanzi indoda hangu mari yacho kwete maruva. Hanzi indoda mari yacho kwete maruva. NdiRozi uyu ari kuti usandiigire maruva. Kana uri panapa muzukuru komana wangu ka, usaenda uone maruva. Value yemaruva wanga uchatenga ka, ingotora mari yacho unonopa bhebho wako abva agara ataura. Zvinokoshesa vanhu zvakasiyana siyana. Ndozvakanakira paipepa, ndozvakanakira communication wazukuru. Patine chidanana kunge tiri tinobvunzana nekuudzana kuti inini handifarire zvakati, indinofarira zvakati. Handiti umwe anotofarira chocolate, umwe ari kutofarira kutoti inini akanditengera underwear neinochi nekabhra kachona ka, aiwa zvangu zvinenge zvafaya. Handiti so ndopaipe patoti communication yakakosha vazukuru. Right, hanzi wish you happy Vale Kule wangu. Thank you very much. Love you too. Handiti Ashley, thank you so much. Nenofuti ndinokushuvira happy Valentine's Day. Thank you so much. Right, tiri kuita ndichiverenga mumacomments vazukuru. Tichimirira vari kuuya mustudio. Hanzi changosvika uzafania, thanks for coming. Zviri kudidi? Yes, every day is a Valentine's. Thanks muri kuwirirana nenanditi kuti every day ukaona munhu anoda kumirira kuti ndoda kuzokuda paanniversary, ada kuzospoila paanniversary, those days are obvious. Vazukuru, kana kune mazuva anonakidza kuitira umwe wako masurprise, kana kune time inonakidza kunge uri unoratidza rudo, usamuitire pabirthday pake, because birthday rake it's obvious. Okay, pabirthday pake chingoitai sekungoita kwamunongoita, but it's obvious kuti unofanira kutongoita something. Handiti kozoto paValentine's Day it's obvious kuti uchangoita something mangwana, uchanongoitawo something. Handiti koto paanniversary it's obvious. Iwe kana uchida kuona inonzi surprise, kana uchida kuona inonzi surprise, muitire pasingatarisirwe anything, pasiri kuexpectwa anything, wobva wamuitira something. Kana newe surprise yacho inobva impact. Handiti inobva yanatsoita surprise chaiyo. Ida mumwe wako everyday muzukuru. Handiti alright, ana Ashley hanzi ndaneta nemaruva ini. Ari kuzvinzwa munhu wako aripo, ari kuzvinzwa. Ari kuzvinzwa kuti hanzi munhu ndakuda mota. Kana achikwanisa hapana chakaipa, kana achikwanisa chete hapana chakaipa, tengerwa zvako iwe. Right, handenawo hanzi naswe manzi kurwadziwa, hanzi kurwadziwa sekune zvimwe zvisingade kutaura musi wekurambana, nekuti warambwa wakuona kusawacha penti. That's very true. Kurwadziwa chaiko, munhu anenge akukudza zvakawanda, agone kukwira, zvazvokuda kuembarasana zvekurwadziwa chaiko. That I refused. I personally, I will never say anything bad pamusoro pa ex wangu. Handiti handitaure zvakashata pamusoro pa ex. Anonzi ex wangu, izvozvo handizviite zvangu. Why? Because it's a sign yekutoti unenge uchitorwadziwa iyoyo. Handiti it's a sign yekutoti unenge uchitogwadziwa. Alright, chii chiri kuitika nelink? Rega ndidonhedze rimwe link.
let me drop another link because it seems like link right. Ndiri kugadzira rimwe link pasi apo. Uyai mustudio vane hanzvadzi dzangu. Right, ndadonza link. Right, hande vazukuru, Facebook page redu rine rakuda kushanda zviri nani. So let's go and follow and like our Facebook page reSaid TV. Handiti handiri kushanda mazuva, ndiri kushanda kuti zvinhu zvinge zvinofamba zvakanaka, kuti zvinhu zvenyu zvifambe zvakanaka. Okay. Right. Let's say hove. Konde ipi? Zviri kudii muzukuru? Bo kule. Inda kurowa so. Asi panogara ari panapa iwe ndosiri kubatika. Zvakadzanya kule. Ndangopinda ine nhasi musoro nyaya inoti chi? Nhasi tiri freelance. Tanga chimbotaura nyaya yekuti zoni everyday is a Valentine's. Vamwe vakamirira kupiwa maruva nemi mangwana. Ukasatomupa rudo runogona kutopera. Kozoti rudo rwachona ruchinge rwapera, varipo vanhu vane system yekuzotanga kuudza kuti wanga usingagone kukwira, wanga usingageze, wanga usingawache chino nechino, una rudo. Munotoa kudini avo vanhu vakadaro? Vanhu ngavabude mari kule. Alright. Ndo pakati rudo ipapo. Ndakatogadzira kangu ndisina kuwasiya kudheli ndokuratidzai. Zokuti mangwana chakatotsva. Ndatotanga so nokumusendera mapiki acho. Alright. Apa muri mese kwamuri ikoko? Tiri tese kwatiri. Saka zvakarongeka. Saka muri kuda kuvaitire. Uchavaendesa for dinner here, for lunch here, wobva wazovaendesa kunovararisa out? Tiri kuda out kule. Wakarongeka. Ava ndo varume vakarongeka. Tinoda kuenda pamwe panonzi paZhove panapa along Byte Bridge Road uku. Alright, kuZhove. KuZhove, tinenge tiri mumvura kule. Aiwa, ava ndo varume vakarongeka. Guys, kune varume vakawanda vanopinzwa kaHove. Pano vazukuru vangu vakawanda vane system yekuti zoni, rudo rwechokwadi, hamufanire kubuditsa mari. Unoti kudii navo vanhu vakadaro? Vanhu vasaomera kule, ndo pakati rudo pacho kuspoila umwe wako. Alright. Kumuspoila one way or the other. Yes. Zvinotobatsira kuti I've budgeted for that day, for tomorrow. Alright. And I've already booked the place. I don't know what happened. Ayo, kana naivoka vanonatsokugamuchidza vaine mufaro. Hello? Chichakuitika futi nenetwork yapedzisai. Chichakuitika nenetwork yako muzukuru? Ameno chichakuitika nenetwork yemuzukuru wangu? Alright. Ndofunga mangozvinzwira vazukuru kuti hanzi varume musaomera, vakomana hanzi musaomera. Ini ndogara nchisitaura kuti hanzi ndosichitaura zvoni, it's not love until you give it away. Handiti rudo runoda kuti tinge tiri tinorupa so. Handiti rudo runoda kuti tinge tiri tinopanana rudo rwachona. You cannot say I love someone without giving. Love haishowewe nekutaura vazukuru ngoti I love you. Love comes with some sacrifice. Handiti you sacrifice. Ende kana tichitaura nyaya yekusacrifice haungope umwe wako tunhu tusina basa. Unomboitawo ani muri kunzwa pesa izvo anga achitaura kuti akatobhuka
akatobhuka kumaloji here kana kuti kumachii kumvura kwaanochaendesa umwe wake. Kana naye mudzimai anonzwa kuti zveshuwa ndinodiwa panapa pamba. Mukadzi anoda kuti anatsoona kuti anodiwa nekuendeswawo kunodhura. Anditi vasangoita zvekungonzwa, but vana baba ipapo tofanira kugadzirisa. Why is it hazvikunetsei pamwana baba? Ndakutaurirawo vamwe zvamwe anditi kuti hazvivanetse kunge vari vanobhuka hotel, a very expensive hotel, achibhukira girlfriend small house, anditi girlfriend uko kunzoko. But kuti ambotora mukadzi wake wane vana 4-5 navo, anomuchengetera vana, anomuchengeta naye, anochengeta imba, anometera zvakawanda kuti angomubhukirawo hotel iyoyo, zvinotovanetsa vana baba. Why? Munhu wakazvara naye vana chimbonorora naye muhotera, mbonorora naye muhotel. Izvozvo umwe baba panapa ari kutoona akarara muhotel kasingaperi, muloji kasingaperi, but mukadzi wainaye kumba haasati akambonorora naye kuloji. Kungoudza mai mwana kuti nhasi musabike, mai mwana ndomboenda nemi out, munodya out. Vamwe vanobva kuti zvinodhura. Haiwe, kungotora mukadzi wako, do you know kuti kungotora mukadzi wako kahwani kamwe chete wongoenda naye kunorora naye panze out, hapana chakaipa muzukuru. Anditi yes, anatonda ari kubvuma kuti every day. Yes, all right. Hanzi naye kule kuwina chief ovale kule, we need something. Oh, you need to win something. Uyai mbuya vanenge varipo mangwana. Anditi ane muriziva kuti mbuya vari kuchando. Anditi mbuya vari kuchando angazotadza kuchando imi. Right, hanzi naBrighton, hanzi unzenza uya nekushaya respect towards each other. Pakurambana kwevanhu mose, murume nemukadzi munorwadziwa. Saka zvokutukana hazvishandi. Ko mukatukana mangwana muchazoda kudzokerana ke. That's very true. Takavaona vamwe vari kuLondon uko vakazotengerana mota, but mazuva achona vaichema vachienda pamalive vachitukana vachidii vachiexposana kuti wakandipa chino chigwere, uyu akandi. Nhasi mave mese futi. Hazvisi right zvokutukana vazukuru. Anditi because mangwana uziwe zvinoitika. Ndi Princess Mamte, saubona unjani, zvirudi. Thanks very much for all your unwavering support. Princess anosupporta chef. Thank you Princess, thank you so much. Anditi umboya mustudio, ndiyakucela kuti uze la ungene la estudio namhlanje umzukulu wami. Angithi ngiyakubonga nalo luthando lwakho, ngiyakubonga ne-support. Right, hanzi tripota uya kuti tidzidze. Thanks very much for coming. Thank you so much bamnini. Right, hanzi anawedzera hanzi ndogara kure nemusikana wangu. Ndoita sei manje kule semunhu anogara kure neaiwa ekokeshiriko muzukuru. Kana ari kuZimbabwe ekokesha irambidzwe. Kana zvikanyanyonetsa koti ana mukuru Western Union. Anditi sezvaunogona kuita, unogona kungotumira nasomeone kapresent kako kosvika, hazvina kuipa muzukuru. Anditi hanzi na hello. All right. So ndiri kudropa link. Uyai mustudio zukuru tizotandara, uyai tizotaura. Makasununguka kuya pane ino program, makasununguka kuya makavhara zviso. Vamwe vakazoti tiri kupinda tionekwe mafesi edu. No, yandisingabvume chete pa live stream yataifanira takaita nezuro sarura wako kadeya.
but panapa uyai henyu makavhura zviso vazukuru, makavhara zviso tichingonzwa mavoices enyu, hapana chakaipa. Also, let's go and like and follow our Facebook page. Like and follow our Facebook page, rakanzi Saint TV. Also, Instagram, tine Instagram account, yakanzi Uncle Saint Steven. So that drop a link. Come, let's talk about it. Come, let's talk about it. Drop a link vazukuru. Yaitizotaura pamusoro penyaya dzachona dzese. Yaititaure. Yaititaura vazukuru. Yaitizotaura zvinoitika mudzimba umu. Munozviziva ndakanyora pane zvandanyora runyoka rukawo. Moriziva? Moriziva here nyaya runyoka nerukawo? Zviya zvinogadziriswa zviri right here zvekuti zvekugadzira kuloka vamwe, kuisa vamwe runyoka kana rukawo? Zvakanaka here zviya vazukuru kuti munhu akandichita, munhu akangondichita chete anokuvara? Zviri right here zviya vazukuru? Munozviona sei nyaya dzakaita seidzodzo idzi, nyaya dzekuisirana runyoka nerukawo? Munoionawo sei? Vamwe vanoti zviri right, munhu haafaniri kuchita. Vamwe vanoti zviri right, vamwe vanoti hazvisi right. So iwewo unozvionawo sei? Wedzerai hameno zvinhu zviri kuitika nelink rako muzukuru. Wedze try futi ndikuedhe. Try again muzukuru. So munozviona sei vane hanzvadzi dzangu nyaya yekuseterana magrenade? Munozviona sei? Especially pamazuva atava nawo, vanhu vari kuchitana zvakanyanya, kubirirana, vanhu vari kubirirana ndochokwadi. Munozviona sei nyaya yekubirira munhu achiri vese? Because tiri kuona vanhu vari kurovana, tumavideos turi so disturbing, tomunhu ari kunzi achita murume wete hasha orova mwake. But ndoda kuti nditaure chokwadi hangu, zvinogumbura zvikuru kuti iwewe sometimes you are trying your best, you are working so very hard, and working kuti mukadzi wako, mhuri yako inge iri inofara, inoita zvinhu zviri right, zvinhu zvavo zvese zvinge zviri right, and then just like of recent panenge makavidheo katakaona keumwe musikana airohwa zvisingaite. That lady, she was akarohwa. Hatisapoti nyaya yekurovana zvikuru, especially kurovana mumarelationships nekuti munhu aita zvaaita. But musikana uyu, she just anga atengerwa iPhone iPhone 12 here chako dzinodhura dzacho nazukuru, dzemakamera hobobox series. The following day batwa achitochita. Apa munhu is putting all that is putting much effort kuti upenyu hwemunhu unge huri unonakidzawo, so upenyu hwebhebi unge huri unonakidza. And the next thing munhu ari kuchita. Munozvionawo sei vazukuru? Munozviona sei nevanhu vanochita? Toshandisa rukawo here kuti munhu achona achinge angobirira chete obva zvatoita zvinenge zvinotoita, totobata maresults ekutoti ari kubirira munhu. Munozviona sei vazukuru? Inini hangu handikurudzire nyaya dzachona, vanhu ngavangovimbika, but havasi kuvimbika. Inzwaka umwe munhu anodana nemunhu not nekuda kwokuti anomuda. Pane kudana nemunhu kwekuda zvinhu zvaainazvo, what they can give. Vasikana, madzimai, there are some people, pane vanhu, kwete vasikana chete, nevarume, mazuva ano nevarume vakutodanana nevanhu nekuda kwekutoti vasikana, vamwe vazukuru vangu vane tunhu twavo. So ari kudanana naye nekuda kwezvaanogona kuwana.
tuma benefits twanogona kuwana but pasina rudo asingamude anditi so ndo zvimwe zviri kuita kuti munhu arambire ari murelationships nekuda kwekuti ari kuona kuti pane zvandiri kubenefita from this person zvandogona kusazowana kune uko kwandiri kuwana zvinhu anditi so ndo pai pamuruzoona vanhu vabatwa ari kundichita akuita seacharova munhu nekuuraya munhu ini ndinofunga kuti zvoni munhu kana waona kuti hausi kugutsikana nemunhu wauinaika musiye, leave them alone anditi musiye aende, musiye uite move on nelife yako pane kuramba wakabatirira pamunhu wauri kusiri kufara naye anditi hazvirambidzwe izvozvo. Ukatoona munhu andokuudza kutoti nini zvemba yacho handichade nda kuda kutorova pasi ka murespekte munhu iyeye chitomuomberera maoko ende chaanenge atoita atopawo mukana wekuti unatsotsvaga wako anokuda zvizere anenge atopawo mukana wekutoti utsvage wako waunodanana naye zvisina maproblems anonatsokuda nenzira yauri iyoyo anditi kwete kuramba takabatirira pazvinhu zvinenge zvisiri kushanda zvikuru no it's not good anditi hazvina kunaka wedze sekuru zviri kudii muzukuru wangu muri kuzvigona nendinde palaiti fanhu pachabva ndinavaiti sekuru ndiri kunzwa but nesu tiri kukunzwa kurisei kwauri muzukuru ndiri kufamba yama kundiona ya zviri kudidi muzvigona sekuru ndiri right kurisei kwauri network ndo yakadhako mani asi uri kundinzwa hello ndiri network yangu ndo inenge yakadhakwa inawe wedha alright tiri kukunzwa taura zvako ndiri kukunzwa chitaura tiri kukunzwa nesu inini ndiri kurera hangu pana ini ndogara kure nemusikana wangu zikamboiti ndogara kuJoburg anogara kuCenturion muSouth Africa imomo alright iwe ungandiudza kuti Centurion paCenturion nepaJoburg kure iwe sada zviitisa Centurion neJoburg kure sekuramba every day but ramangwana unosacrifice mangwana ndotomuka ndakabatwa pabasa futi asi unotumirawo something sekuru vanhu panoshanda paiti havatenderi zvinhu zvose izvozvo ai ndotumira something unofanira kutumira something haungazotumira saka unozoita futi ka inzwa muzukuru zvimwe zvaunozoita pazuva ramunozoita iye ari kubasa nditi asi munozoita maoff days enyu anozombofanana nditi inini aiwa pabasa pandoshanda inini handaofu toshanda tiri two chete kana tichitoita zveofu toita zveofu zvemusika wedu zvekuti tozoshandirana chichiwatwati unotoshandirwa musi waachaita ofu kuitira kuti unge uri unonomuona ungadana nemunhu sei manje usina ofu muzukuru musingaonani ragori jere hello right wedzerai muzukuru wangu ita plan rekuti unoona munhu wako usatiudze zvekuti hauna ofu munotoshandirana nabhuru wako nekoligi yako kuitira kuti uzonoona umwe wako because present ikangoenda iri yega it's not enough ane achida kuzoona umwe wake anditi ane achida kuzoona umwe wake so uyai mutiudze maplans enyu amangwana wazukuru. What are the plans for tomorrow? Muri kurongei umwe ari kuti handitorina unozva kuti nezvo taifanira takaita live stream
umwe ari kutoti sekuru handitorina achandiudzawo kuti I love you mangwana ndipei, uya futi ndokupa. Ndotori nevanhu vari kutoda vanhu vavo panapa. So pinda mustudio ndikutambidze munhu wako faster renyu ramangwana ritofaya handiti. So I've just dropped the link. There's a link that's so there's a link, so just go and click on that blue link. Unotozozviona watova mustudio handiti. Ndadrop a link. Alright, ndazviona muzukuru but ndakandichiti zoni enzo akawedzerai, ndakandichitaura ndichiti zoni chitumira something wobva waito faster kuti muzomboonana neumwe wako handiti. Mumbozomboonanawo moita zvamunoita handiti. Mavanhu vakuru imi handiti. Vanhu vakuru moita zvamunodi, moita zvamunoita sevanhu vanodanana. Imi musandifungira zvandisiri kutaura panapa. Asi zvamurungomhanyira pfungwa dzenyu kuenda kusiriko kwega ikoko handiti. Kusiriko kwega. Okay, adzoka wedze. Let me add you. Hello. Yeah. Yaita sekuru ne? Yeah, zvaita manje. Hello. Network yangu yakadhakwa. Saka hello sekuru, network yangu ndo mawani manje. Alright, but akukunzwa. Hello. Matikudini ndikuda kuti kudise sekuru. Inini manje tiri 2. Toshanda tiri 2 pabasa pacho, tiringori 2 chete vakomana. Saka network ndopandiri kutinzwa kamuzukuru, ndopandiri kuti unozongogadzirawo rimwe zuva ramunonge muri mese ka ungazoti nekuti tiri 2 saka hauchaone umwe wako handiti. Haungazoti nekuti tiri 2 saka handichaone umwe wangu. Network yako yakurasisa muzukuru. Network yako iri kukubhaiza. Uye mustudio kwazukuru. Vari pere vari kuti ndina wangu but ramangwana ndangandichida kufara. Ramangwana ndangandichidawo kuti ndinge ndiri ndinofara. Uyaizvi. Yaiti kutambidzei vanhu panapa. Vamwe vakatotambira takatoagamuchidza vavo mazuva akapera. Zvirungofaya vari kuseri ko. Vaya achingokudza kuti kuno kwedu zviri kuita. Handina vanhu vari ndotsvaga vanhu vari kuDar es Salaam. Handina mafesi ari kuDar es Salaam here. Handina mafesi ari kuTanzania here. Ndina vazukuru vangu vari kuTanzania vandoda kutambidzai ikoko. I've got a very beautiful lady. A very beautiful lady in Tanzania. I've got a very beautiful lady in Tanzania. Wandoda kuTanzania. Handina here vakomana vari kuTanzania. Vakomana vanoroora, vakomana vane rudo. I've got another beautiful lady. A very beautiful lady in Durban. Ari kuDurban. Nemuzukuru wangu andofarira ari kuDurban. Wandoda kutambidza kumunhu. Hanzi. Alright, handisi kuziva. ZvekuZimbabwe handisi kuziva. Hamusi kuda kuuya. Regai tichivhare show handiti. Regai tichivhare show yedu pazuva ranhasi. Mangwana ngativeipo. Mangwana I think mbuya vamakati ndo right. Vamakasarudzira. Vanenge varipo full time, vanenge vari mustudio ndo vanenge vachirana show. Indine ndiri kubackground. So tomorrow we will be having a guest host started. She's going to be running the whole show her way. Takati mwangu ndonenge uchirana show.
Alright, hanzi network ndo iri kubhaiza. Alright, hanzi network ndo iri kubhaiza. So regai tite tikurumidze tavhara nditi tigadzirire ramangwana. Unomudza umwe wako neka message mangwana. Anyway, unomunyorerawo message ka very early message. Ka message kemakuseni kaunomunyorerawo kuti rudo runakidze zvinhu zviendeke. Right, ndadonza link rekupekepesira vazukuru kune vanoda kupinda kepesira. Ndasarwa ne 4 minutes sekuti tivhare show. Tasarwa ne only 4 minutes sekuti tivhare show. Because it seems like network vanhu vazhinji network yavo iri kubhaiza nditi network hamene kuti chichiri kuitika. So ndadonedza link, handisi kuona munhu, handinawo munhu wandiri kuona. Anda kupinda mushow ndadonedza link. Ndachitaura kuti ndine vazukuru vangu mwari kuTanzania kuDar es Salaam, nemuzukuru wangu ari kuDurban. Handiti ndine muzukuru wangu ari kuMtata. Nemuzukuru wangu ari kuMtata vazukuru. These wonderful ladies, these beautiful ladies, vandiri kuda kutambidza vanoda havo. Handiti vanoda kutambidza vanoda havo. Right, uyo apinda anonzi Roslyn. Yes, Rose. Muri sei sekuru? Ndinofara muzukuru wangu, zviri kudii? Aiwa, isusu tiri nani zvedu. Handiti ndafara ndakuona. Handiti ka. Taura neni. Ndaziva muchiti muruda kutitambidza, titambidzewo ka. Awagona wauya. Taura neni. Ndingakutambidze munhu ane makore mangani? Aripi futi? Natsondiudza profile rako rese kuti unonzi Roslyn. Ndokuziva. Ndinokuziva nditi. Vaudze vazukuru vangu ava kuti unonzi ani, uripi, ende uri kuda munhu akadii. Zvitaurire wega. Aiwa, inini ndikuda hangu munhu ane mari. Wasutsvaga zvakawanda. Ndochekutanga sekuru. Haudi munhu. Alright. Bhegi pamberi sekuru. Chero akasaita rudo rwakakwana but ane mari bo. Yeah, mari bo. Alright. Nezvimwe ndezvipi? Mari chete sekuru. Manje ane mari asina zvimwe zvese unozomukwanisa here Rose? Hanzi love nickname, real name is money. Serious? Ndiani akakuudza? Ndiudze. Tell me more about that. Ndo moto iri kuno sekuru, ndiri Cape Town. Uri kukapa. Makapa anozviita izvozvo. Makapa ndizvozvo. Saka Cape Town uri kupi? Togara kunonzi kuDurban kawa. Ku? Durban kawa. Alright. Durbanville. VILLE. Yeah. Alright. Yes. Saka zvakarongeka. Saka wakarongerwei mangwana? Waudzwe ronzi wakarongerwei? Ndoizvo hangu kuti unaye. Chinhu sekuru. Haungambo. Aiwa. Nyaya yauri kuvachikidzira nayo ka. Uri kuona nyaya yavachikidzira nayo. Pane vangu vachida kutopinda mustudio. Paungotaura nyaya yekuti ndoda munhu ane mari, vabva vatotiza. Vabva vatotanga kubhabhaisa vachiti. Patorire muchindanga apindezve. Jokes sekuru, ndiri kutamba zvangu ini.
Ndatoda kungotaura hangu panyaya yekuti vanhu hatiziye chinhu chinonzi love. Tinokwanisa kutsvaga love ka nekuti tinenge tisina, then patinenge taamo mulove meme hatikwanisi manje kuzoconcentrata. Effect uri mulove nemumwe munhu zvakafanana nekuti unogona kufarira hembe handiti iri mushopu. Uchita hembe ndaifarira, but the moment yaunongotenga hembe yaiya mumba uchaifarira, wakutsvaga futi imwe yekufarira. Ndo zviri kuwanzoitika mazuva ano. Kana kuti ndo chimwe chekuti mulove kazhinji it's like vasikana vemazuva ano kana kuti vakomana vemazuva ano, mumwe munhu anogona kudira mumwe munhu nekuti kana kuti ane mari, kana kuti nekuti kufamily kwavo kune vanhu vakakwirira, kana kuti nekuti ari smart, but uchida zvinhu zvaanazvo kana kuti zvaari but iyo singamude. Ndo zvinhu zvinokwanisa kuti affecta kuti tize tichizorasika. Yes. Saka tiri kuti kudii naye muzukuru? Advice yaungapawo uri kuti kudii? Inini ndinodzokera patsumo yevanhu vekare yekuti hanzi dananai vematongo. It's like kana tikakura tichizivana handiti kuti kumba kwananhingi kwakamira kwakadai, at least zvokwanisa kundibatsira kuti ndizive kuti munhu ndinokwanisa kumuda kusvika papi, tinokwanisa kuzoronga future here, kana kuti chii chingazoitika, nekuti ndinenge ndichimuziva from background. And then munhu wandinenge ndisingaziye tasangana 2 days, it's like zvemazuva ano vakomana vemazuva ano anomhanya kuti ngatiga, it's like example kuno kuCape Town anomhanya kuti maonana nhasi mangwana atanga kuti kumba kwenyu ndoda kuvhistira kumba kwenyu. Auya kumba then atanga kuda kutsvaga kuti ndinoita nezvei, kumba kwangu wacho kwakamira sei, homwe yangu yakamira sei, then inenge yanyaya yekungotambisirana time kana kuti nyaya yekuda kungodyanana chete ndozvinenge zviripo. Saka ndinongodzokera pakuti dai taigona kudzokera hedu kutsumo dzedu dzevanhu vekare, nekuti tikatarisa even mamarriages edu ekare kurambana kwaityisa kudhara, zvaiyera kunzwa kuti vanhu varambana, but iye zvinezvi mazuva ano ukanzwa kuti nhasi vachata mangwana kutonzwa kuti varambana hazvichashamisa. Yeah, that's very true. But vematongo vachona munovawana kupi naye muzukuru? Because izvezvi iwe kumushande kupi? Inini kumushando kubva kuGuruve. Alright, paGuruve uko ndokuziva, Guruve ndokuziva. Right. Unomuwanepi kuGuruve uri kuCape Town muzukuru? Kuno Cape Town kune maZimbabweans handiti. Kana it's like tasangana kuno Cape Town, vanhu tinofanira kufambidzana tisagare tese kusvika tawana nguva yekuti tinodzokera kumusha, then inini ndonoona kumusha kwenyu, iwe unoona kumusha kwangu, tichiratidzana hama. Mukuratidzana hama hapashaye hwana anokwanisa kuudza kuti munhu wako uyu zvakamira zvakadai, ndokubatsirikana kwatingakwanise kuita. Dari kuti tinosangana munomu tagara tese takutoronga mhuri, iwe kumusha paunozoenda uzonzwa kuti munhu wako akazodai, and wozosangana nezvimwe zvinhu zvekuti zvinenge zvimwe zvinhu zvekuti hatina kudzidzana, tangogara tese, ndopaunozotanga kuona kuti munhu uyu haaiti apa, magara mese 2 minutes pamwe matovana kana nemwana, saka zvinhu zvinozonetsa. Especially indakambogara ndakugara South Africa. Ndofunga pekutanga ndakagara 3 years, ndikazogara almost 3.5, almost 6.5 years dzeupenyu hwangu ndakararama ndiri kuSouth Africa. Ndamborarama ndiri kuPretoria, Joburg, ndikazoenda kuDurban. Durban was my reset. So ndakasangana nevanhu vakawanda vakangosangana kuSouth Africa vakatotanga dzimhuri, ende vazhinji vachona dzimba dzikazopera futi vari ikoko, uyu musikana kana kuti mudzimai anenge asisina kwekuenda because hakuna kwaunoziva. Opedzisira atora vana, zvavaizoita manje anongozotora mwana obva amuendesa kumusha kwavo,
2 days momona adzoka futi. So I think maZimbabweans what kazhinji ngati ndizvo kazhinji zviri kuitika, ndizvozvo zvavari kuita maZimbabweans kunoku, but pamwe pacho tikatarisa inyaya yedesperate, because it's like now unogona kuuya kunoku kana kuti wainvitwa nehama kana neshamwari yokudzimira foni, pamwe une boyfriend unenge wakuchifonera boyfriend yaya makutogara mese, and then vamwe vacho kuita zvekuzvidirawo zvekunakidzwa. Saka zviri paviri pakuti mumwe anopinda musituation yakadaro achida, mumwe anopinda nekusaziva. Yes, that's very true. Hanzi Anna Aisha hanzi inini sekuru ndinongoda rudo kubva kumunhu wangu ndomupa zvakakodzera. Love inodiwa, love pamberi, but love yachona ngaiexpressewo nesomething. Because love inongotaurwa nemuromo chete ungoti I love you. Roslyn, I love you. So what? Andedi. Do you know kuti ipo panapa pa Saint TV? Guys, ndonde kudze chokwadi panapa pa channel panapa. I love everyone. Rosie? Yes, Seku. Yes, Seku. All right. Ndakanchitaura ndichitipo panapa pavazukuru vangu vese vari panapa. Do you know kuti pandori nevazukuru vangu vamwe vanoexpressa kuda sekuru vavo. Kuexpressa chako, we love this man, we love our uncle. More than zvemashoko zvekungotaura kuti uncle we love you. Do you know kuti one day pane zuva rimwe randisingakanganwe, there's a day randisingakanganwe. After live streaming sezvo someone akangouya kuinbox kwangu atongouya ubva nditi uncle ndipei madetails enyu sefani. Ndikati oda madetails angu, ndipei madetails enyu izvezvi. Ndinoona kuti munhu iye akatumira mari ari kure from afar kuexpressa chinonzi love. Kanzi asi angu we love you so much, tengai drink. Mari yacho naenzi yedrink ipapo ka imari inotohorwa neumwe munhu mwedzi wese. So what am I saying? Ndiri kuti you cannot just say I love someone ka usingasiye something. Love most of the times, especially kana muri mumba, itawo mwako something. Kwete kuti mukadzi wako sometimes hausati wakatombomutengerao, hauna chawakambomuitira mulife, but wotiudza kuti zvoni unomuda. No, that is not good. Ngatiitirane something. Anditi muzukuru wangu yeye handimukanganwe nanhasi, akangoti chingopedza show bato sekuru vamwe vachinetsa, vamwe vanenge vachinetsa sana Rose vachiti nditire munhu, ko munhu wangu haufa. Sekuru ndiri kuda munhu, sekuru ndiri kuda munhu. Anditi iye hanomboya nezvakawanda svikani sekuru ndokuonai paYouTube channel. Ipo panapa there are a lot of people vanoto appreciate zvatinochiita. Kweta vamwe vanenge vachitituka zvisingaiti. Unobohwa iwewe. Get away. Vamwe vanoita se pane vamwe vanhu vandoda kutsiura futi ka vanoita se vanotumwa nevane mamwe machannels. There's this other person anogara achiuya achingondudza zita reumwe munhu ane channel yake. Anditi achingoti hey iwewe unobohwa dai uchiita sezvinoita ningi. Iwe unobohwa dai uchiita sezvinoita ningi. Naimi vanhu vemachanero imi. Sei tichidaro tichitukana kana murimi mune muchituka vanhu muchituma vanhu venyu. It's not right, anditi. It doesn't mean kuti nesu hatigone kunge tiri tinodaro, but what for? Zvichiitirwei? Panapa Saint TV tinongozviitira zvinhu zvedu zvepanapa pa Saint TV, we don't go anywhere. Anditi kana tikatoendawo kunoshanya kwatinoenda unoshanya ka tinongoendawo tiri vaeni. So let's show love. Ngatidananei vanhu, ngatidananei. Zvadaro imwe yandoda kubata ka vasikana musakurumidze mavhura makumbo imi.
kungoti munhu nekuti auya wobva watomuti o gumbo ngarimbosimba ka chero uchitohwa kuda chero newo uchitozwa kuda because rega ndikudzai men like myself ndogona kukudza kuti seni ndane makore ndisina kupaona inini ndane makore ndisina kupaona anditi musi wandinopaona kana kuti wandinonzi sangana nabhebhi musi wandinosangana nabhebhi ndogona kutonetsa changu chako kutoti ndipe ipapo chinei chindikontrola kusi kuda munhu ka chunhu ndo chinei chichida after ndapedza ka ndogona kutozodhakwa kutodedzera kutoti ande so what am I saying ndiri kuti vasikana kana wazowa nemunhu wako Rozi ndiri kuziva kuti wane nguva usina kupaona usina kugamuchidzwa anditi usangotione kuti munhu auya kaubva watomugamuchidza faster but munozvi ichimbondiudzai vasikana iwewe Rozi ichimbondiudzawo kuti why is it vasikana munokurumidza mapa munhu zvinhu zviya zvinhu mune muchitya kurambwa here kana chii ini nangu sekuru hangu handidaro ini aiwa handisuti iwewe ndiri kutorawo in general handizivi kuti sei vanhu vachidaro but kazhinji nyange wakomana wacho zvinonetsa zverude zvisekuru serious mwana okudza kuti ukasandipa hapana kwatinoenda saka it's like kazhinji vakomana tanga okubvunza kuti urikuda kundinyima inini wakutanga kunyima inini iwe usiri virgin it's like isusu kazhinji masingle mothers tinenge tine disadvantage handiti ndine ndiri single mother handiti anotanga ndiudza kuti hausi mhandara saka uri kundinyimirei saka muri kuona kuti relationship yachanga kutonetsa saka munhu unofanira kupa munhu chete kana uri mhandara ndozvaanotanga kutaura wakomana wacho ndopai paanotanga kuzokutuka kuti hanzi akakusiyire chii hachaziva kuti zvakaitika kumashure zvakaitikawo nemamwe maitikiro kana kuti it's like for example ndakupa example ndakazvimirira inini ndainga ndiri mumarriage handiti yaitowa marriage chaiyo kutoti tichitodanana mukomana nemusikana tanga titori vanhu vekuchechi titori muchiita handiti and then marriage makazoitikawo challenge yakaitika ini ndikaona kuti handichikwanise ndobva ndasiya ndobva ndaita sei ndatsvaga hangu basa ndakutanga kuzvishandira saka ndikazowanawo mukomana ndikamuudza kuti ndiri single mother ndakamboita imba so anondiudza kuti hapana chekumirira ngatiitei nekuti hausi mhandara kana kuti wauda kutanga kudzidzira kunyima pandiri nekuti ndindaita sei kazhinji ndo zvinoitika alright so alright vanenge vachiita that blackmailing something like that yeah it's like kana mukaenda pafacebook unonzwa kutiwa nzira kwavanenge vachiita kati hanzi kuroora mvana kudidi handiti munoona maitikira chazvidi zvichiita saka zvinonetsa kupinda murelationship yekuti unotanga kuda kucontrola iye munhu achiziva kuti uri munhu wakambogara nemumwe murume vakomana vacho ndo zvavari saka ipapo chete panonetsa but varipo vakomana vakaita sesu vakomana vane vana vavo ka tinoudzwa nani kwezvozvo isi hatina anotiudza I think it's not fair ukatoona munhu anokuudza mashoko akadaro ka ibva watosiyana naye uchaita problem naye for the rest of your life munhu akadaro munhu anotanga kuataka kuti wakamboroorwa uri mvana kwesusu ana mvana rume takamboatakwa nani zvakafanana noti izvezvika ini ndine vana 3 aniti ndogona kutodanana nemunhu asina kana mwana haatombondiatake kana one day but iwewe Rozi ukadana watiti zvinonetsa kazhinji kuvakadzi hatina moyo wekuataka varume but varume it's like munhu anogona kana kutokupfimbira kuda kukuwanzira
kana kuti vanenge vachitofurana neshamwari kuti ai ndakamboenda ndikarambwa chimboenda umbonotrayawo and then vachifurana paushamwari hwavo vakaona kuti wese wafeila ndopavanotanga kukuwanzira. So iwewe chirega imimi wazukuru wangu kachiregai kuteera vanhu ana mboko vakadaro manje. Ndodzinonzi mboko dzevanhu idzodzo. Sorry ndazvitaura ndichidaro but munhu anoda kuzviita ari better than others. Handifarire munhu anozviita ari nani zvachese. Kazhinji kacho vanowanzoti ngati it's like kuno Cape Town. Akadanana newese achitoziva kuti uri munhu akamboita mwana anototora advantage kuti madanana nhasi otonzwa mangwana tototi ko ngatigarei katese apa muchigara mese kazhinji kacho havarore mogona kutogara kana 2 years otozonzwa kuti akatozonobvisira musikana ari kuZimbabwe iwe uchinge uye naye kunoko ndo kazhinji kacho zvinhu zvinogona kuitika kunoko. Ende hakusi kunyepa kwauri kutaura sekuCape Town nyaya idzodzo ndadzinzwa. KuCape Town sei vanhu vari kuCape Town muri kudaro vazukuru vangu vari kuCape Town muri kuzviitirei? Zvinonetsa izvi sekuru. Vanhu vekukapa chichikuti inyaya yekuti vanoda kukopa ndikini unhu hwevanhu vekunoko. Vekunoku kazhinji kacho kana ukatarisa mablacks acho zvese nevarungu, kuvarungu unotonzwa kuti mwana ane 21 years ane freedom yekuita zvaanoda kuti kana kutotengerwa imba nevarungu nemaparents ake unogara neboyfriend yake. Maxhosa unonzwa kuti atodanana nemunhu akutonogara neboyfriend yake pamwe achitozoswera mumba kwemaparents manhero achitodzokera kuti ari kuenda mumba kwake. Saka maZimbabweans nyaya iri patiri ndeyenyaya yekuda kusasaririra, nyaya yekuda kukopa zvinhu zvinenge zvichiitika kunzvimbo. Ndo zvatiri tinokanganwa unhu hwedu hwatinoita tiri kuZimbabwe, tokanganwa culture yedu takutotedzera zvemunomu. Ndo zvinoitika kunoku kazhinji kacho. Ofuiti hazvina kunaka izvozvo. Handiti vazukuru tisada zvinhu zviri easy, tisada kuita zvinhu zviri easy. Hanzi waona hana press chiro arototi hanzi chokwadi icho chikutaurwa naRozi zvikanzi naSwema hanzi chikara chinenge chabata kune vese sekuru but munhu anokuda haakuudze zvakawanda anoitira nguva. Alright, zvikanzi ipapo sekuru makunyanya manje pamati makumbo ndo pane eseka. Ora sorry wedze, sorry nyaya yako ndiri kuiziva wedze. Aenda unopiwa gumbo muzukuru kunze kwako iwo wedze. Muzukuru wangu bebi wawedze usanyime wedze gumbo wanzwa umupe wedze uyu. Uchizoroora here nhai wedze? Kana uchinge wamhanya kuita zvemakumbo uchizomuroora here kana kuti kungotambisa zvako uchisiya? Yes, hanzi naPraise hanzi zviri kwese kule kwete kuCape Town chete. MaZimbabweans kwese kwatinoenda kwese ina ndogara kuDubai varitoriko vanotogara nevarume. Mai vasikana vedu vekunoku vasikana vekunoku vari kunoku kuUAE vanenge vasingachade susu mazimba. Mirai muone mai ndiri kunyepa here munhu? Ndiri kuvaudza kuti zvoni vasikana vekunoku vanenge vasingachade isusu maZimbabwe. Vanenge vakuda vekuNigeria, vakuda vamwe ndeuku nekuBritain, vaya vakuda vekuKenya, Ghana zvichidaro. Isusu hatichaonekewo sevanhu mai. Ndosaka muri kungoona ina hamusa sekuru ndakangozvigarira kudai kondodiwa nani vekuno havatide. So kana tatodawo kutodananawo tinototsvagawo ivo vekuEthiopia ivava, totorawo vekuNigeria, vekuUganda vakatimirira zvichidaro. Asi isusu hedu sevakomana vari kunoku tinozvibata, tine hunhu hatizodaro hedu. Tinongozomirira kudzokera kuZimbabwe kunoroora.
hanzi Naomi hanzi shuwa vari kubatwa nemweya nzvimbo. That's very true. Mweya nzvimbo inobata vanhu. Zvikanzi naJanet amurisekule ya true Rosie. I think isu vechikadzi tikange tasangana nevakadaro vechirume bheta kusiya vamwe variko panze. Hanzi bheta kusiyana nazvo. Usapushwe nemunhu handiti. Usapushwe nemunhu. Toeziva kuti nemiwo vazukuru vangu vanondiudza kuti sekuru ndiri kutoda munhu anonditina chaiko chaiko, anotombondikwira zvakasimba. Tinotaurirana mumainbox uku. Sekuru ka ndiri kunatsonzwa kuda murume chaiko chaiko. Ndoti muzukuru ka wotosimba. Chitozvibata. Umwe aitondiudza kuti sekuru inini ndiri kuda munhu wekuti nyangwe anongondizhezheudza zvake. Watiza Karosi. Watiza. Thank you very much nekuuya. Thank you so much Rosie nekuuya. Hanzi sekuru ndoda mukadzi wekutongoti nditongotanga nekutongorova lula. Vamwe vandouya vachitoti sekuru ndoda munhu wekurara naye. Oita sei? Vamwe tiri kutongovabatanidza panapa because umwe anenge ari alright ndakutotaura hangu zvimwe zvinotomboitika. Umwe akatouya akati sekuru mutsvagire munhu ari Elias ari kuda kurohwa lula. Panga patombowo muzukuru wangu anga sekuruka inini tsvagire munhu anoda kurova lula. Ndoita sei? Ndakatongovapa mafoni namba ndikati ndai munorova nalula dzenyu. Kondoita sei sasekuru vevanhu? Unotongovatambidza. Kana newo ukauya uchiti ndiri kuda kurohwa lula ndongokutambidzawo wako. Ende zvakanakira zvinongoperera kuinbox kwedu. Hazvina kwazvinoenda. Ngouya chete kuti sekuru ndagarisa asina kumbosangana nemunhu. Handisi kuda munhu wekudana naye. Aripo mumwe muzukuru wangu atonditi haina handisi kuda munhu wekudana naye sekuru. Ndoda munhu anongondidya zvake tobatsirana ini ndoenda iyoenda. Meno vamwewa. Kandidonedze phone number dzedu panapa tipedze zvedu show chirongwa. Tidonedze phone number. So what do you think vazukuru? What do you think? Tanga takatandara zvedu. Tangotiregai titandare handiti. Tangotiregai tingotandara zvedu pazuva ranhasi. Sekuru nevazukuru vavo. Tangotiregai tingotandara sekuru nevazukuru. So ndiri kuisa phone number panapa. Mangwana ndine ndichiverenga messages, Valentine's messages. So you can write your message. Nogona kutinyorera your Valentine's message panapa. Then mangwana toiverenga panapa ndete. Tomorrow we will be reading my Valentine's messages. So you can write palink ripasi. Handiti. Hanzi iko zvino varume kungonyenga nhasi akubvumiwa. Mukaswera mese ndofunga yanga ida rovera akutokumbira makumbo sekuru ameno makaita sei vakomana ipapo. Ameno anenge achivhima ndori nemushuga nemunyu muhombodo. Anenge achitovhima ndori nenzara. Ndo kazhinji ukaona munhu anokuti akakunyenga nhasi akuda kutorwa zvinhu, kazhinji munhu iyeye ndo vanokecha. Musiwo anenge asina mari yekunokecha uko. Saka anenge achida imwe alternative. Munhu iyeye ndo vanhu vanokecha manje. Ndo vajaira kukecha murodi. So zuva iroro anenge asina mari, anenge achingoda inenge iri alternative yekuzama laki kuti angowana chinhu aorowa pasi. Kune munhu iyeye. Zvikanaliya anza
asadaro kutamba nerufu. Okay, alright, aizvo hazvisi zvedu izvi. Right, phone number ndo dzandaisapo. Hanzi ukaona taura zvebonde pazuva rekutanga musati mamboona mambowanika nguva haaite tsotsi. That is very true. Ndopati kuti zonika munhu iyeyeka anokecha. Ukaona mukomana anotaura zvebonde same time, munhu agara anokecha. Kurarama upenyu hwake ndowekukecha. So musiwo haana mari yekunokecha, haana mari yekunokecha, so anenge achida kutokushandisa iwewe, so usashandisika. Anditi so Ellen uyandibuza kuti malume uyabuya yini ugogo kusasa. Yebo, kusasa zoba sinaye la. So kusasa I'm inviting you. I need kuti nize la sizoba nesikhathi samnandi. Ndathora ndebere yangu nezulu zvinosangana, mundiregerera. So kusasa zoba sinaye la. Yeah, thanks very much Wazukuru. Kumane polisi inotongwa kumana polisi inenge ichituma munhu kuita zvinhu pakaipa. Hanzi swema vanhu vepolisi ava ndozvavari magweja. Aiwa vanenge vachivhima, so ndikuti kana wanga usati wasubscribe paSaint TV wasubscribe. Tine channel yedu, ndokumbira Wazukuru please hande tinosubscribe ku Saint Trending TV please. Ndokumbirisa hande tinosubscribe ku Saint Trending TV. Also let's go and follow our Facebook page rakanzi Saint TV pa Facebook. Hande Saint TV, let's go and unofollowa ikoko, follow and like. Hande thank you very much Wazukuru. Muve ne holiday ameno muve ne vale yakanaka, muve ne Valentines yakanaka mangwana. Tine live streaming mangwana, tine nguva yakanaka. So I'm inviting you all to come. Tine host wedu Munyowani mangwana. From Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle. Let's like, share, tione ma videos atinao panapa. Ngatione ma videos atinao. Murare munyasha. Ndanda kutoti much love. Ndikandiverenge ma messages ekwe. All right. Much love. Murara munyasha.